Ndine ndima shoma dzandoda kuti ndikuverengerei. Ndinoverenga ndima idzodzi pose pandinodziverenga ndinobatwa pamwoyo pangu. Ngaindidziverenge. Yokutanga yacho ndiIsaya yepfumbamwe kubva pandima ye3. Nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo huchava pafudzi rake, mamwe mabhaibheri anoti ushe, mamwe anoti hurumende. Vati vanga vachitaura pamusoro kuti Jesu ndo akapiwa basa rokutonga, ndivo vachange vari kutonga nyika yaMwari. Hurumende ichange iri pafudzi ravo. Kwanzi zita rake richanzi anoshamisa gota. Manyorero avakaita apa andiwo chaiwo. Havafaniri kuti anoshamisa woti gota, asi kuti gota rinoshamisa, kureva murongi anoshamisa, Mwari ane simba, Baba vokusingaperi, muchinda worugare. Ndima inotevera yacho, kukura kweushe hwako norugare hazvina magumo. Imbofunga pamusoro pazvo kubva pazuva rakazvarwa Jesu. Simba ravo ranga ringowedzera, umwari hwavo uchingowedzera kuonekwa kubva pavakazvarwa kusvika iko zvino. Uye simba ravo richaramba richingoonekwa nokufamba kwenguva. Kwai kukura kwoumambo hwake norugare hazvina mugumo. Vofunga kuti zvakatangira muJerusarema pavakataura kuti ruponeso ruchaparidzwa chatangira muJerusarema kusvikira kunyika dzose. Kwanzi shoko ravo rinofanira kuparidzwa kunyika dzose. Ndo zvanga zviri kuitika kubva kareko. Haridzo yacho iri kuenda pasi rose. Mazuva mashoma apfuura, musi wechipiri wazvita, takaendesa marapsodi zviuru pasi rose. Pazuva iroro rega rechipiri razvita, takaendesa zviuru 5 zvezviuru zvamarapsodi kuvanhu. Bva musi iwoyo tanga tiri kungoendesa mamwe marapsodi, tikati tichange tichitasa izvozvi kusvikira panopera mwedzi uno. Izvo zvinoshamisa. Chinhu chakadaro hachisati chamboitika pasi pano. Ndokutotanga kuonekwa kwechinhu ichi. Ngaitirambe tichiverenga ndima iyoyo. Kura kwoumambo hwake nokorugare hazvina magumo. Agare pachigaro choushe chaDhavhidhi, napaushe hwake ahusimbise, ahutsigire nokururamisira nokururama. Kwaahusimbise nokutsigira nokururamisira nokururama. kubva zvino kusvikira panguva isingaperi.
kushingaira kwaJehovha wehondo uchazviita. Mwari ngavarumbidzwe. Ndo ndima yekutanga ndoda kuverengerai. Ndoda kuverenga dzimwe ndima 2 zvekare. Toenda kuna Johani ye20. Zviverenga kubva pandima ye30. Ndinofarira izvi. KwaJesu vane imwe minana yavakaita vadzidzi vavo vachiona. Minana iyi yakawanda asi haina kunyorwa murugwaro runo. Tarira ndima inotevera yacho. Tangonyora izvi chete kuti mugamuchire Jesu, mubvume kuti ndivo muponesi, mwanakomana waMwari, mugova neupenyu, ihwo upenyu huya huri muzita ravo. Ndoda kuti ufunge kuti munyori wanga ari kufungei apa, iye Johani uyu, nhume yamuponesi, wanga ari kufunge chii achinyora mashoko aya? Anoti zvishamiso, minana Jesu akaita mwe minana yakawanda vadzidzi vavo vachiona. Kwai vane minana yakawanda yavakaita vadzidzi vavo vachiita. Kwai minana iyoyo yanatombonyorwa mugwaro rino, asi iyi yanyorwa itangoinyora kuti mugamuchire Jesu. Mugamuchire kuti Jesu ava ndivo muponesi, uye kuti ndivo mwanakomana waMwari, uye kuti kana mukavagamuchira saizvozvi muve noupenyu muzita ravo. Chimwe chinhu chatinofanira kungwarira ndechokusangosiya kuona upenyu hwevaMwari sechinhu chinofanira kungoitwa nemasangano edu, asi kuti mumwe nomumwe wedu anofanira kurarama upenyu hwevaMwari uhwu zuva rimwe nerimwe. Nokuti kana ukasanzwisisa kuti muponesi ndiani uye kuti vakauya kuzoitei, Jesu havazowanikwi pavanofanira kuwanikwa. Chikristu yongozovawo imwe nzira dzokunamata nadzo dzisina upenyu. Asi ndine zvimwe zvandada kutaurira. Ndoda kuverenga ndima inotevera mugonzwisisa zvandiri kutaura. Woenda kuna Johani iyoyo ye20 chete, topinda muchitsauko chinotevera chacho. Kwai Jesu akaitawo zvimwe zvinhu zvizhinji, dai zvose zvainyorwa, ndinoti kunyange nyika yose hayaizova nenzvimbo yaikwana mabhuku aizonyorwa. Akapedza mashoko iwaya achavhara neshoko rokuti amen. Moziva here kuti shoko rokuti amen rinorevei? Vazhinji vanongoriziva richireva kuti ngazvive saizvozvo kana kuti zvirambe zvakadero. Asi izvozvo hazvizvo zvega zvarinoreva shoko iroro. Rine zvimwe zvakanyanya kudzama zvarinoreva. Rinorevawo kuti zviro kwazvo kana kuti
pachokwadi, sezvatinotaura tichiti ndizvozvo. Saka ari kutaura achiti zvaatonyora izvi ndizvozvo, ndezvechokwadi, ndo zvaari kureva paari kuti amen. Saka paakataura, saka Johani paakataura akati Jesu akaita zvimwe zvinhu zvizhinji, apedza kutaura kuti Jesu akaita zvimwe zvinhu zvizhinji, dai zvose zvainyorwa, ndinoti kunyange nyika yose yaizova nenzvimbo yaikwana mabhuku aizonyorwa, Johani ndokutsinhira akati ichocho ndicho chokwadi, kureva kuti upenyu hwaJesu yaingova minana yoga yoga. Jesu airarama upenyu hwokudenga. Toshamiswa kuti Jesu anga ari munhu wakaita sei. Vakangoshumira kwamakore 3 chete. John wokutaurirai kuti mumakore 3 iwayo vakaita minana inoti kanyorwa, magwaro acho anozadza nyika yose. John woti ichocho ndochokwadi, hakusi kuwedzerera. Chimbofunga pamusoro pemagwaro akanyorwa pamusoro paJesu nhasi, asi vanhu vakanyora havatozivi zvese zvakaitwa naJesu. Imbofunga kuti deno vaiziva zvese zvakaitwa naJesu, kuti mabhuku iwayo namagwaro iwayo aizowanda zvakadii. SevaKristu tine zvimwe zvatafana kurangarira. Chokutanga tofana kuziva kuti muponesi vakugara matiri, uye muponesi ava ndo chitubu chemvura dzinopa upenyu. Jesu vakataura vakati ivo ndiwo chitubu chemvura dzinoraramisa. Jeremiya ye 11:13, kwaimi Jehovha tariro yeIsraeri. Unotaura pamusoro paishachiti ndo tariro yeIsraeri. Vose vanokusiyai vachanyadziswa, vose vanotsauka kwamuri vachanyorwa muvhu, nokuti vakasiya Jehovha, chitubu chemvura menyu. Haleluya. Ko anoreveiko kana achiti chitubu chemvura menyu? Mashoko akadzama aya. Ngaitinde kuna Johani ye9 pandima ye13. Kwai pazuva rokupedzisira uye zuva guru romutambo, Jesu akasimuka akadanidzira nenzwi guru achiti, kana pane munhu ane nyota ngaauye kwandiri azonwa. Ani nani anotenda kwandiri sezvakarehwa murugwaro, hova dzemvura menyu dzichaerera dzichibva mukati make. Saka ari kuti kana ukagamuchira Jesu, chitubu chiya chemvura inoraramisa zvinhu chinozogarawo mukati mako. Mweya mutsvene ndo vanochiunza. Kureva kuti mumwe nomwe wedu akagamuchira mweya mutsvene anotova nechitubu ichocho chemvura inoraramisa zvinhu. Saka zvingazorevei? Imbotarira pandima iyoyo 30. Kwai nokutaura uku akanga achireva zvomweya mutsvene uyo waizogamuchirwa navaya vanotenda kwaari, nokuti mweya vakanga vasati wapiwa, sezvo Jesu vakanga vasati vapinda mukubwinya kwavo. Saka anotaridza kuti vakataura pamusoro pamweya mutsvene vanga vachazogamuchirwa nevaya vakagamuchira Jesu. Isu takagamuchira mweya mutsvene ivavo, kureva kuti mumwe nomwe wedu tine chitubu chemvura inoraramisa zvinhu iyoyo. Saka mvura iyi inoduruka ichibuda mandiri, muponesi vachiparadzira rudo rwavo norunako rwavo pasi rose. Upenyu hwako hunozova hwakadini?
sezvo uine chitubu chemvura inoraramisa zvinhu mauri, taura uchiti ini ndine chitubu mandiri, chitubu chinogara chingobudisa mvura, chitubu chinobudisa mvura inoraramisa zvinhu. Kana uine chitubu ichocho, kureva kuti iwe uri chitubu chiri kutozvifambirwa. Saka pandinosvika chitubu chiya chinenge chatosvikawo, chinenge chingopfachuka chichibuda mairi, mvura yacho inenge chingopfachuka ichibuda mandiri kwose pandinenge ndiri, ichipfachuka ichibuda mandiri pose pandiri. Ndati ngatisaona sokuti upenyu hwevamwari ibasa ramasangano, uye hatifaniri kungoona sokuti minana inofanira kungoitiwa pamavhuserere chete. Aiwa, ngandikuudzei zvimwe zvandaita makore apfuura pandakatanga kudzidza zvandiri kutaura izvi. Pane pamwe patakaenda kunoparidza mune rimwe guta, ndokusvika pane imwe nzvimbo muguta iroro, tatichiparidza tane vhuserere ramazuva matatu. Saka manheru vanhu taiunganidza vanhu tichivaparidzira. Minana yaitika pavhuserere ipapo, vanhu vakawanda vachigamuchira Jesu vachiporeswa. Asi masikati taivavinga mudzimba dzavo, tichivachanyira mudzimba dzavo, tichiporesa varwere, tichidzinga mweya yetsvina, tichivhura meso emapofu mudzimba dzavo nomumigwagwa nepose pataisangana nevanhu. Zuva rimwe nerimwe, manheru mamwe namamwe, vanhu vakawanda vaizopedzisira vauya, nokuti vanhu vaiona kuti vanhu vaivashanyira vese vavava vatakanga tinavo, umwe nomumwe wavo akanga achiita minana. Saka takanga tisisiri kungoita minana pavhuserere chete, asi takanga takuenda neminana iyoyo kudzimba dzevanhu. Saka taenda tiri vaviri vatatu tichipinda mudzimba tichinotsvaka kuti pane varwere here pano. Vanhu voona kuti ndo vanhu vaya vari kutiparidzira kuvhuserere, vobva vabudisa varwere vaya voporeswa. Ndo zvatofanira kuita izvozvo, uye ndo zvazvava kuzoita zvekare. Murundidzwa here? Pane pamwe paiva mumwe musangano wanga uripo, isu tokubva tongokokwa, takatangokokwawo, ndokunge takanga tiri vanomwe, ndokunge tiri kupinda maitirwa musangano uyu. Ini takanga ndiri kumashure kwavo vese, ndichitevera ndokusvika pamukova. Pamukova papa pane mumwe murume wakanga ari matsi asinganzwi, achikumbira zvipo. Papana vamwe vanhu vanga varipo pamukova ipapo. Isu taida kungopinda hedu mumusangano umu, asi vamwe vevataiva navo vakabva vamira, ndobva voudzwa zvikanzi uyu haanzwi, haatauri. Ndobva voshumira kwaari, ndokupinza zvigumwe munzeve dzake, ndokubva uya munhu otopora. Vanhu ndokutanga kutoita ruzha panze ipapo, vari vamukati vakatotanga kutouya vachizoonawo. Uhwo ndokunoigurarama upenyu hwevamwari ikoko, ndo chiKristu ichocho. Taienda tichishanyira varwere muzvipatara. Ndofarira kumwe kwandaisishanyira kune vanhu vairwara nezvirwere zvechifuva zvinopomeranwa vanhu, zvokuti unowana vana mukoti vakavhara mhino, asi ndaipinda imomomo ndisina kuvhara mhino. Vanhu ava vanenge vane TB nezvimwe zvirwere zvinopomeranwa, zvinotapuriranwa, asi inini nemhaka kuti ndainge ndauya kuzoporesa kwete
kwete kuzobata zvirwere. Ndaipinda ndisina kuvhara mhino, ndichinosvika ndichivabata vanhu ivavo nemaoko angu, ndichivaporesa. Ndo upenyu hwevamwari ihwohwo. Zvandiri kutaura kwamuri ndezvokuti hatigoni kumirira kuti timbotanga taunganidza vanhu muvhuserere kana muminamato yedu kuti tigotanga kuita mabasa evamwari. Hatifaniri kumirira izvozvo. Tiri zvitubu zvemvura inoraramisa zvinhu. Tiri zvitubu zvemvura inoraramisa zvinhu. Ndofanira zvimwe zvakutotwa nevazhinji venyu. Kune vazhinji venyu vanotora rapsodi vachinomutsa vakafa, vachiporesa varwere. Izvozvo hazvimiriri kuti mumbotanga manotsvaka muparidzi kana kuti muparidzi atanga aita vhuserere. Aiwa, nokuti kana mukadaro vanhu vangafa vakamirira vhuserere. Zvinhu zvinofanira kuitwa nokukasira. Vanhu vanofanira kuporeswa nekukasira. Kuna vamwe vasingadi kutinzwa tichiti tinoita minana. Vanotarisira kuti titi isusu hatisi vaiti veminana, Jesu ndo vanoita minana. Jesu havasivo muiti weminana. Jesu vari kudenga iko zvino. Vakanga vari muiti weminano pavakanga vari panyika, asi iko zvino vava kudenga. Vagara pasi, havasi kushanda, havasi kuita minana. Isu tisu vaiti veminana. Vakatipa isu basa rokuti tiende tinoita minana. Saka tinofanira kumuka titange kuita basa redu. Saka kana ndichiti muponesi vari mandiri, ndinenge chinoreva kuti ndiri chitubu chinoraramisa zvinhu. Pandakanga ndine makore 15 ndaifamba kwese kwese ndichiporesa varwere. Ndaiziva kuti maoko angu ane simba raMwari. Imi vechidoko, ndinoda kukukurudzirai, shingai kuraramira Jesu. Musanyara kuparidza Jesu. Jesu havazokusii muchiparara. Havasi kuzokusiyai muchiparara. Shingai kumirira Jesu nokuraramira Jesu. Muponesi vamauri. Saka wava munhu werudzi rwevamwari. Haleluya, haleluya, haleluya. O malebo sata kamaya. Ivai nekisimusi yakanaka.